mado kachere mabuja akanaka tauya nadzo kamudza nyasi nhau zuva rochigumi noribodzi mumwedzi uno hwaiye mavhuvhu pari kuvhuvhuta mhepo ipapa vari kupemberera kanyasi rinenge riri zuva romagamba kwai Heroes Day pachirungu. Idi rekaiti kunyepe zviri munhau dzanyasi ipapa wamunangarwa wanga waripo wachitoona kutoti vari kutungamira sei zvinhu zvokupemberera iwo magamba akatisiya kare ipapa. Asi wanhu wabva waratidziwa zviri pachena kutoti wakomana zvomunyika medu zvinokunda ngoma kurira kureketa kuno wamwe makurukota amunangarwa wanga wari kumatunhu akasiyana siyana onyika wari kumira panzvimbo mhanduwe dzinotovhundutsa kuti inzvimbo iri kutomira munhu mukuru musvinu anenge achitozikana kuti ari pabasa. Zvino hazvaita kunyadzisa ipapapa Owen Mudhan'uve anga akaisiwa kakwati kosamende mhanduwe kuti atsike kuda kwawo kuru kwakaita kunyangariwa ukuwo gurukota rinoringa Bulawayo ranga rakamirawo pakawakiwa pachiri panyoro mhanduwe paribe kana kupendiwa kana kudii. Zvinoita kunyadzisa unonyatsa kuona kutoti idi zvese zvenyika yedu zvinenge zvindoitiwa kuti chero zvaitiwa asi paribe chisvinu chiri kuitiwa zvisvinu. Wamunangarwa iko kuhiroseka wanga wari kupa wanhu wakawanda wanda zvinhu zvokuvaremekedza kuti kwai muri magamba. Wamwe wanhu wapuwa zvinhu zvoruremekedzo kuti magamba ndidhokota Madeline Nyamwanza pokare namumwe muRussia anonzi Vladimir Shubini pokare naInasem Chitutu mumwe mufana wechidiki achiri pasi pemakore 20 wari kunzi wagoita umhare mufana yeyu akaburitsa wapwere wairi mumba yaipfuta mwoto. Aiwa tinotenda izvo zvinofanira kutendiwa. Heno kuti okuRussia iwapuirwei tinomuziva bata tambomugwaba isu mhanduwe. Idi zvenyika yedu unosaya kuti zvinenge zvimbodini. Rekai tione kwainoperera. Wanhu wazhinji wadoka vari kuzoreketa kuti goringai waro waMadhuku Chabangu naiye Jacob Mafume wanga waripo wariko kumatende kawo akuru munyasi mawo ewana munangarwa imomo. Tikati kam itai heno kuti hwenda anga ariko chere aribe kuoneka kuti anga aripo chere peno mapikicha wanga wachimunzvenga. Heno ticharamba zvedu takazozviringa kuti zvinenge zvichizopera sei gore riri kuuya risati rasvika. Ndava ningi mangwana agoreketa kutoti aiwa hurumende yedu iri kufara kwai takabvumirwa nonyika yeBritain kuti titore mapfupa wanhu wakarashiwa muhondo yechimurenga chokutanga mugore ra1896 kusvika gore ra1897. Rekai tione kuti zvinosvika papi peno zvine chazvichatipa. Heno kuno kwacho kuti wachayaisepi mapfupayo pariba ari kuziwa kuti wachayaisa kunzvimbo inoshanyiwa newanhu chere. Heno kuti wachandoyaika. Heno kuti wachayaitisei pariba taaziwa kuti zviri kutekaira sei. Chedu kuramba hedu takandoringa. Wafanawo zinasu kureketa kuno wari kuita kung'ara wachiramba zvakareketiwa noari kuramwa mabasa wana murairidzi wopachikoro choUZ kuti kwai chikoro chimbomire kupa wanhu matsamba okuti wakapasa. Kwai papa nowafana iwawa goregai kuvhunduka kumuchida kudando nokutoti takatoita kutsvaka wanhu vanotibatsira kuti tikone kufunda zvinhu zvienderere mberi tikone upenyu hureke kugomira kana kumisiwa kunoma kuti tireke kugirajuweta pokare mhanduwe. Panenge pakanyangara. Rekai tione zvedu kuti inopera sei nyaya yacho tinenge takaringa ipapo. Apawo nyasi kwaburika vhidhiyo wamwe wanhuwo ZANU-PF vari kuenda kunyika yeSouth Africa zvaono mwazi kumotika yawo kwakopinda kunzvimbo inomira mabhazi yoBosman wari kuti pamberi
zvimwe zvacho zvinoita kunyadzisa, unosaya kuti kohoko naye wakomana. Kana iye anoita muembe wacho unoita kufungiwa wakaita kudando, ukutoita kuronga zvisvinu kudando, zvakaita kuoma chaiko. Regai tione kuti zvinodini. Mapurisa mune imwe nyaya agoreketa kuti kuno vanhu vanosvika vatanhatu vagwarashiwa mutsaona dzaitika mupiri. Pari kuhwadza, haidi mweya yayo ngaizorore murugare. Ipapa tatomirira mazita yawo, kwai mazita yacho yachabuditsiwa kana wapedza kuzivisana nokunyepana nohamadzo wanenge wapfawo. Wazhinji wapfawo, kwai ndo cheche ZTCC. Orererere, pakanyangara apo. Idi mweya yayo ngaizorore murugare. Wagare wekumasvingo wamwe wari kuita kufara kureketa kuno kuti kwai uyu ari kusungisiwa naJobhosikara isawo mutanho. Kwai mutanho uyo atadza kukwira mutanho mhanduwe kuti aite ndiye anomirira bato reZANU-PF musarudzo dziri kuuya, ajiwa nomavhoti. Kuno ari kuita kupembera kuti idi masimba ari kuisiwa pabenzi. Regai tione kuti zvinopera sei. Tinoramba zvedu takaringa. Ipapa pokare dare guru munyika yaNyasi ragopa mutongo kutoti aiwa kwai anonzi Chief Seke ngaareke zvaakagoreketa zvoZANU-PF ngaazvibise agorekete tusvinu, areke kugoreketa zvomasirogani oZANU-PF. Zvakanaka izvi. Regai tione kuti zvichatetekewa chere kana kuti zvinenge zvine nokupi. WekuAmerika anoimba anonzi Joe Thomas kwai agoti ndauya ino ndoda kuti ndiite kuimba kusvinu. Apa vanhu vangouya ukobira vanhu mari awa wachiribe kana chisvinu chokuita awa. Wakundojayo marema. Regai tione kuti zvinopera sei. Tinenge takandoringa. Ipapa pokare gore rino pakati paro ipapo kwai bhirioni ribodzi chairo kusvika mwedzi wa10 ranga ratumirwa nevanhu vari kunze kwenyika vachitumira hama noshamwari dziri kuZimbabwe. Wakomana kwaona pakutumiwa bhirioni bvaziva kuti pakaita kunyangaritsisa nekutoti vanhu vanenge vakwana nzara mhanduwe chokubata paribe. Unototumira basi. Regai tione hedu kuti zvinodini. Ipapa tikaringadza mutambo Tonderai Ndiraya hanzi ndiye murairidzi womwedzi wapfuura wakakunguru. Natiraimo Machope hanzi ndiye mutambi womwedzi wapfuura wakakunguru. Wese chikwata chawo ndicho chaScotland, Scott wokupwanya. Regai tione kuti zvinoenda nopapi. Iwo Scotland nozuro wagohwina kabodzi kwa0 vachitamba noGreen Fuel muchimutambo wechibuku. Ngezi Platinum ikazojiwa noTriangle nomapena 5-6. Tikuti makorokoto ipapo tikaiti kuona apa Nyasi kwaburika kuti kwai CAF yagotiyo nhandare iyo National Sports ndo yega ichabvumiwa kutambira mitambo asi mitambo iri mitambo yopasi. Kwai mutambo wapwere wari pasi pemakore 14, wari pasi pemakore 20 newakomana wari pasi pemakore 23. Iwawo wanenge wachibvumiwa kutamba mitambo yawo kunhandare iyo National Sports. Pokare kwai mitambo yo AFCON qualifier ichakona kutambirwa imomo. Apawo pokare CAF Champions League pokare no CAF Confederation mapreliminary acho kwaiyo kutanda ndo achatambirwa muNational Sports. Chimirai mugozoona kana waakureketa paZTBC paya muchaimbwa nyaya iyoyi kana yakuburika. Vanenge vakutoita kunge watopedza kunadzira zvese, nhandare yatonaka yafanana kana noFNB yokuSouth Africa. Regai tigoona gore rino. Apa tikaringa hedu zviri kuitika pasi rese muSouth Africa, kusungiwa kwaana Mupengo Dhudhura aiwa kwaita kufadza wazhinji. Regai tione kuti zvinopera sei. Masangano anovira kodzero dzevanhu agotofara akati izvi ndo zvinhu zvaifanira kugara zvakandoitika kare, kutoti vanhu ivava vanosungiwa nokutoti zviripo pamutemo zvavari kuita izvozvo, kuenda kodzinga vanhu kuzvipatara nokudzinga vanhu kudidi pese pese vachiita madiro aJorgina. Regai tione kuti zvichasvika papi. Chedu huringa chikunyepa imi. Apawo mapurisa SAPS agoti iwo kureketa kuno tatoisa mari pamupini yo churu chibodzi
yezvuru 150,000 rands pachirungu. Kwai anenge atinyepa kuti Jabulani moyo uripi, tobva tatomupa mariyo mhando yenjache mariyo, kana andotinyepa tikasunga Jabulani wacho mariyo njache. Zvinonakidza kaizvo. Rikaitione hino kuti ana profeti vanorikachere kuziva kuti Jabulani iyo aripi, nekuti ndo vanhu vari kutsvakiwa nenyika kawo, zvinofanira kuti zvibatsire. Ipapo pokare kuSouth Africa kwai Capitec Bank pokare no FNB watoita kupuwa basa nehurumende mhando rekuti vanhu wakone kuti kana ndiri mugari wemuSouth Africa ndichiri chizvarwa chemuSouth Africa ndotoenda paapp yavo yavanosenzesa ndobva ndatoti ndikuda kutora passport, ndikuda kutora chitupa ndotozviita ndiri pafoni mhando ndiribe kana kuendako, kwakuzondoenda konzi chienda umwe kotora. Zvinoita kunakidza mhando rikaitione kuti vanozviita chere zvinosvika papi, vamwe wagotorwadziwa kuti dai zvaitiwa nobhengi reposvo iroro post office bank pachirungu, rikaitione kuti zvinosvika papi, kuramba chiringamo. Kwai kuno dombo rakabva kunzvimbo yoMazi mhanduwe rakaburitsiwa kuNiger zvisiri pamutemo, rikabva ranzi razotengesiwa kuAmerica nomamiliyoni 4 chaiwo mari yekuAmerica. Hurumende yeNiger iri kuita kung'ara, iri kurwadziwa nazvo izvozvi nekuti mariyo ingadai iri yawo. Rikaitione kuti zvinodini. Apa kwaipapa kuno masoja makutukutu chaiwo akusungiwa kumari kuku, vari kufungidziwa kuti wanenge wangu vari kuronga zvokubisa hurumende iripo iyo yakabisawo vamwe. Vanoziva pamutemo woupenyu wokuti kana uchigara nopfuti, uchirarama nopfuti, newe pfuti ndo inokubharashawo. Elkamu. Rikaitione hedu kuti zvinoenda nokupi. Apawo kuKenya kwai mitambo yoChan, matikiti anga ari kutengesiwa ipapa atonzi aiwa ngaamire nokutoti vanhu zvakaitika kupera kwesvondo waribe kuita tusvinu. Rikaitione hedu kuti zvinopera sei, zvinenge zvidini. Tinoramba takandolinga manduwe. Nyika yeIsraeri yaburika ichifara kuti yakagwarasha wanakadzitape watanhatu pasi rese, iri kuita kurwadziwa mhanduwe kutoti America inoti mafani, nokuti America ndo iri kukonzeresa kuti Israeri irambe ichisikinya tokono, iri kuziva kuti aiwa paribe aneitanga wakomana. Kwaino kuruga vanodambura musungo rimwe zuva, tikaiti kuona. Apawo kwaina Trump ndaada kutoisa masoja muguta guru muWashington DC, muda kunziwa masoja manduwe, pakaita kunyangariwa chaiko. Rikaiti kuona kuti zvinopera sei, asi ndo kutanda kwokurwadza kuAmerica. Apawo Toyota yagoti iyo haiwa taita mabhiriyoni anoita mapfumbamwe chaiwo okujiwa mari, $9 billion loss paakanyangariwa manduwe. Asi isusu kwanyasi aiwa rikaiti dipfamende ni wenyu mhanduwe onawo.